hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe ndadzoka zvekare manje zvinhu hazvina kumira mushe mukatona ndatouya kudai soka zvinenge zvisisitori mukatonzwa ndichitodaro zvinenge zvisina nyaya iri panapa yakamira kadai so pari kunzi the ruling ZANU-PF party has laid the groundwork to extend president Mnangagwa's tenure to 2030. Mnangagwa's constitutionally mandated two-term end in 2028. vasara ne1 step yekuti vangotora chibiu chacho chavari kuda kunoamenda chiconstitution kuti chingonanga kuparliament. Vakangosvika kuparliament chete ende you know it man kuti ndo vane ma-MP akawanda kuparliament saka chingongosvika chingonovhotwa ende kune mamwe ma-MP ve-CCC vekuzoenda kuprecab vaya vakataura kuti tinozongodediri zvamunoda izvo tozongoita and we know futi kuti ma-MP vacho chero vamwe vasina kuenda kuprecab vacho vari kutya kuti kuitwe election na 2028 because vanoziva kuti mabasa avo anobva apera vanobva vadzokera kuita jobless. Saka zvinhu izvozvo manje zvese izvozvo inotori disadvantage kumazimbabweans because vanhu vaneta. Tikada kutarisa zvinhu zvakawanda zviri kuitika muzimbabwe kuti vanzi this guy ari kuda kunzi atonge kusvika 2030 anenge achinyatsoitei. Tikada kuverengerana maproblems nematambudziko ari kusangana nevanhu munyika tidi kunyeberana munotonyatsoona kuti hazvimake sense. But inini mubvunzo wangu i1 wandinawo kumazimbabweans kuti guys muri kureva here kuti imimi varume vese nekudzidza kwavakaita vanhu vese vari kuzimbabwe muchangoramba makangotarisa shuwa muchiona zvinhu zvakadai so zvichiitika here? Vazhinji venyu munogara muchiuya panapa no shamari hona uchichi vamwe muchida kuti korekta vamwe vanotora chibvunzo kuti saka muri kuda kunyatsotite sei you know what to do because isusu we are already doing our part yekuti we are informing you zvinhu zvese zviri kuitika hona izvi zvakazodai so and we are inspiring vamwe vasingatodiwo zvinhu zvekutonzwa nezvematongerwo enyika vakutoteerera nyaya idzodzo vatoda kutonzwisisawo nezvenyika yavo because vazhinji hakuna munongozviziva umwe vaingoti hatina basa nazvo zvezimbabwe but vanhu vakawanda tinogara tichivavhura brain hona izvi zvakadai zvakamira zvakadai tichinyatsotora time tichitsanangudza zvinhu zvinenge zviripo zvichiitika zvinhu zvekuti even ana ZBC vakazvitadza zvinhu zvavakwanise kuzviita because vanhu vekuti vatori like vari biased vari captured vanotanga vari captured vanongotaura zvinhu zvavo vakachingosaidira ruling party hapana kuti vanokwanisa kuuya vachitaura kuti iri kukanganisa pakati iri kutadza pakadai so but all those things zvinhu zvekuti tinonyatsouya togara pasi toonesana hona zvakamira zvakadai kunotone vamwe vanhu vekutoti vanga vasina kana basa nezvematongerwo enyika but kutaura chokwadi kunotone umwe munhu akasvika pakuti unoita MP nanhasi achitori MP munhu iye nenyaya yekuteerera zvinhu zvatinenge tichitaura. Now inini nyaya yandanayo ndeyekuti saka muri kuti tichadii vana vezimbabwe mese makatarisa mutori nevarume vese muchangoramba makangonyarara makadai muchangoramba muchingokomenda muchingoti ona chirungu chako chanyatsochidai so zvotopera zvakadaro zvotovharana munhu otosvika kunyora 20 nhikirini yacho votoamenda constitution ototonga kusvika afa nekuti kana vachinge vakangokwanisa kuita this first step vision ichiramba ichingoextendwa vanongoramba vatoziva kuti haiwe zvekuita sei ngatichidzokerai kuelection kwacho ende vanhu vangoita zvavakajaira kungoramba vachiita zvoramba zvakadaro. Ngationesane ini maybe ndiri kunyanya kufunga zvinhu zvedeep state. Tell me what you think apada kuti timbonyatsokuonesana kuti what's the way forward. Nauya ndinaye nhasi ndewepindura panhau yekuti 2030 apo 2030 temu yakuda kuextenda kusvika 2030 aiwaka aumana mango yakanaka inozvitengesa kwete kuti vanhu vazvitengeserwe navamwe vanhu vari kuziva kuti vari kuba pavari asirizvo but mazimbabweans anofanira kuvhota kuti aiwa temu ngaiwedzerwe toda kuti vatongana 5 terms nokuti vari kuita zvakanaka but kana nyika yose ichichema kuti aiwa hatina kumugadza uyezve tiri kufa nenzara hapana chaari kuita ari kuguta nevana vake anozoda 2030 ipi yaanozoda ivo vanenge vachingoti pamberi nayo vari munyasmaki vari kutora mari muhumaki ndo vanomhanyira kuti 2030 tinotarisa maex apo pane tunonzi kasindi kanozvipa zitenzi shoko vachitenzi 99.9% vari vemazimbabweans vese vari kuti ngavasvike 2030 hatimude munhu uyu hatidi kunyepa hatomudi ndiye munhu auraya nyika
akatoitora achibva ona Mugabe yanga iri nani, but atowedzera kuuraya. Vakabvisa Mugabe vachiti nzeve pane macriminals akamukomberedza. Ko iye haana kukomberedzwa nemacriminals ari mukamenera vanonzi anagarwa kwamuri wavo. Vakawanda ana Masimirembwa, vakawanda madhara arongomhanya achiti nzeve tinomuda kusvika 2030. Vari kumbotarisa here kuti anenge ane makore mangani 2030 yacho vari kutaura. Madhara ari muZANU-PF kana kuti madhara ari munyika medu ngavachisiya, ngavazorore, ngavaende kumudya ndigere, zvinhu zvakanaka, pano kuti azocheme. Life in prison yakaoma, nokuti hakuna chisingaperi, hakuna mwena usina magumo. Ngavarangarire kwavakabva, ngavarangarire kuti Mugabe wakamubvisa sei. Vana veZimbabwe ngatichangamukei. Nyange mudzimu yavanenge vaiti mbuya nehanda vachivaka zvimastatue, ingatofarira zvisina basa izvozvo. Kana achaminuka vangafarira zvaari, kana iye mwari wacho musika vanhu chaichai, haasi kufara pamusoro penyika yedu yeZimbabwe. Ngavarege kuti daro, hatichamuda ende hatina bvira tamuda. Ndoshamisika anonzi Gabriel chaibva uyo, imbwa iyo anekarebvu kanenge kone saga yendove, achitaura zvisina basa rese. Everyday anoataka Chamisa, yeye azodai so. Akapiwa mari dzemaloni haana kana kudzosa 2008 chaibva. Anofanira kutoenda kujeri, Gabriel chaibva. Hatitovadi vanhu ava. Vakatokunzwa muchitaura muchingotaura zvenyu musina chamuri kuda kuita kudai, vanongoti maririre shiri. Maririre shiri. Maririre shiri. Asi kana mukaita muchidemonstrate nereality practical futi dzichirira, ndoko vanonatsa kuziva kuti zvinhu zviya muZimbabwe hazvisina kumira mushe. Kwete zvokurira pano pasocial media hazvishandi. Hazvishandi. Zvokutofumura umbavha bwavo pano pasocial media hazvishandi. Kana one day, kana single day, pavari hadzitomboshandi kana one, kana fair. Hatinobata nokuti vakaendesana kumakoti chero million times ngavaende. Chete tisingachangoti kutungamirwa neZANU-PF chete. Zvokuti vaendesana kumakoti chavangu wazobata zvima 44 zvake nezvibheke zvake sen'anga zvoun'anga zviya zviya. Zvineni. Sisi vana veZimbabwe hatinei nazvo zvibheke zvake zvoun'anga zviya ngezvake. Kuda ndezvoun'anga, kuda ndezvokuroya mheno ndedzake, ndiye anotoziva kuti zvibheke zvii. Zvatiri kuda ndechongobviti ZANU inobva sei. Toda strategy chete inobva kuna Chamisa, zvokuti Chamisa unoti nyika itongwi neropa zviya zviya. Imi muneiwanepi nyika isingatorwi neropa imini? Muneiwanepi? Munenge matete kudhirowa mubepa kai? Nyika isingatorwi neropa munenge matete dhirowa mubepa. Ya mukadhirowa mubepa nyika itorwi neropa. Asi nyika inogara mhuka, miti, mvura, ya nevanhu inotorwa neropa baba. Apa ndoda kuchikutaurirai kubva nhasi. Nyika inotorwa neropa ende negangara nenharo. Kachiti gangara rinenge achireva kuti nenharo. Zvokuti kwanzi nyika itorwi neropa, ndoda kugara zvakanaka. Unogara zvakanaka une pai? Tinotova vanhu vaChamisa, hatitombotsiri kwokuti ndonyomba Chamisa. Tinotova vanhu vake chaivo chaivo 100%. Ende tinotomuda Chamisa zvokuyenda. Akangondopiwe pfuti kana naObama, ipfuti idzi dziri paAmerica. Varume pfuti dziya dzauya
kana vari voluntary yokuita izvozvo, uyai titotanga zvinhu zviya zviya vasingazivi, kwete zvokuzoita pasocial media. Kana pfuti dzauya pasocial media patidzidi kuti dzinzikwe kuti dzauya, tongoda kutozi vanhu vazonzwa chete kuti mabara ava mumusoro yavanhu chete. Kupera tichataura kuti Mnangagwa vazoexposwa umbavha hwavo naGeorge Charamba, vazoexposwa umbavha hwavo naChavangu. Hatina basa noumbavha hwavo, vachandodurana vava kwavanenge vachimhanya vaviri, hamene kudiaspora ravanenge vaviri. Kana vakamhanya chaiko chaiko, vanomhanya vanondotaurirana ikoko kuti wewe ndiwe wakatanga, iwe ndiwe wakadai. Ati munozwa kuti mbavha kana dziri mujere kana dzikabatwa dzaba dzinodurana kuti wewe ndiwe wabva nazvo kuti tizobatwa, dei wadai kene takadai. Ndozvavanenge vava kundotaura vava ikoko. Vabvunze Chris Mutsangwa kuti kana ukamhanya unenge wazondotaura kuti uchiti kudini wava mberi.